Amen. Mitemo haiponesi. Chinoponesa Ndijesu. Unokuponesa zvadini. Avokera kuti wachengeta here mitemo yangu. Muri kuzvinzwa here? Romans 7:7 na 12. 1 John chapter 3. Verse 7. Waka. Zvino tichatiko? Murayiro zviviri. Hallelujah. Aisha. Asandizaiziva. Kana murayiro usaivapo. Iti amen munhu waMwari. Andizaiziva kuchiva. Kana murayiro usaiti usachiva. Basa romurayiro kutendeka chivi. Basa romurayiro chibhakani chinoti no through road. Ukati handabasa nazvo ukainda unonofandiwe. Terera pointi. Mutemo haugoni kuuvhuna. Unovhunika ndiwe. Mutemo unoramba wakamira. Mutemo haushanduki nokuti wakaitwa nezvokwadi naMwari nokururama. Basa romutemo kutendeka chivi rakafanana nemira rinokuudza kuti waita mabori. Mira robvisa here mabori. Mutemo imira rinokuudza kuti unezidzibwa. Iwe unenge uchifunga kuti wakachena, enda pagirasi romutemo. Chakabvisa dzibwa imvura, chichabvisa chivi Ndijesu, kwete mutemo. Jesu ndiye unoponesa. Kana ukainda kwaari ukati ndakoniwa kuchengeta mutemo, unoti uya pano ndikupe simba. Kana waida madhirezi zvapera nezita raJesu. Kana waida ndari zvapera nezita raJesu. Kana waigara mumba uchinyima mukadzi mari zvapera nezita raJesu. Wapuwa simba rokusanamata vakafa. Wapuwa simba rokuda Mwari neshoko rake. Amen.